Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZoom, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomandashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondipostirawo nyaya yangu. Ininiwo ndakauyawo muno muSouth Africa patova nemakore akati wandei. I think patova almost 12 years kubva zvandakauyawo kuno kuSouth Africa, asi ndiri munhu wekuti ndinopotawo ndichidzokera kumusha, asi kwandatova based ndekuno kuSouth Africa. Mukoma, ndakati ndauya kuno kuSouth Africa ndainge ndisitomborina kana basa randainge ndichimboziva. Ndakambotangawo ndichishanda ndiri security guard. Zvino ndakati ndichishanda ndiri security guard kudaro kambani yacho yandainge ndichishandira dzimwe nguva mari yaizotouya watokanganwa kuti unofanira kuti unge uchihora. Sometimes waizotohora mari yemwedzi uno mwedzi unouya. Zvino pakambani apo pandainge ndichigadha panext door pacho painge pachiitwa zvemechanics zvekare nepanel beating. Rainge ringori zigaraji rainge rakakura. Zigaraji iri rainge riri kudhuze nekumasuburbs uko kwainge kuchigara maIndian. Saka pane umwe murume uyo ainge achiitawo zvemechanics pagaraji ipapo. Kunyange zvavo vanhu ava vainge vachishandisa garaji iroro vainge vachiita zvemubatanidzwa nekuda kwekuti vaida kubatanidza mari dzemarent kuitira kuti umwe neumwe anenge achibhadhara hafu hafu. Murume uya akabva azotaura neni ndokubva anditi, haudi here kuti unge uchiuya uchizondishandira, unenge uchidzidzirawo basa uchindishandira? Ndakabva ndati unomukana, ndikabva ndati zvakanaka. Zvino dambudziko rainge ravapo mukoma nderekuti inini ndainge ndisina kana kwekugara. Semunhu wekuti taiwanzo kuzotambira after so many months, ndainge ndava kutongorarama sechibhonda because ndaishaya pekuti apa ndipo pandingati ndinogara, because ndainge ndisina zuva rangu randinoti ndo payday rangu. Saka ndaingotiwo kana ndiri kubasa ndo kunenge kutori nebedroom yangu ikoko. Masikatiwo ndaingotsvakawo kushamwari kwekuti ndinoswera ndiri, kana wava usiku ndobva ndaenda zvangu kubasa. Saka ndakati ndataura nemurume uya ainge ari muSouth African, tikabva tawirirana ndokubva ndazotanga kugara pagaraji pake sezvo ndainge ndiri homeless. Ndainge ndava kurarama upenyu hwekuti ndaingosarudza zvimotikari izvo zvinenge zvakafa, ndaibva ndazopinda muzvimotikari muya ndobva ndarara zvangu. Then kana kuri kubika ndaingoenda ndonobikirawo mushedhi muya ndobva ndadzoka zvangu mumotikari ndobva ndarara. Ndo upenyu hwangu hwandainge ndava kurarama ihwohwo mukoma. Asi pagaraji apa chinhu chandakaona ndechekuti painge pachirema. Kana ari masikati wainyatsokunzwa kuti hapana kana problem at all, asi usiku waingoti kana wasvika mukoma wainzwa kuti panzvimbo pano pandiri panorema zvisingaiti. Nguva zhinji ndaikwanisa kungoona umwe murume ainge akaita zijaindi so, zimurume riya raingotenderera kahwani richitenderera payadhi paya robva ranyangadika. Sometimes ndaingokwanisa kuti kana ndakarara ndaiwanzo kurara kuback seat kwemotikari iyo yandinenge ndasarudza kuti nhasi ndo yandiri kuda kuzorara mairi. Ndaizongokaruka ndapepuka, ndaiti kana ndapepuka kudaro mukoma ndaibva ndaona payadhi pachipfuta kamwe kamoto kanenge kari kadiki diki. Ndingangoti kamoto ikako kanenge kachiita sekunge kanenge kari kasitiki kematches kanenge kachibvira. Kamoto kaya kaibva kazodzima. Then after some seconds moto uya waibva wazoputika ubva wazoenda mudenga ubva wangonyangarika. Zvinhu izvi mukoma zvakangoramba zvichingoitika. Saka inini semunhuwo wedoro ndaiwanzokuti kana ndazopiwawo mari yangu musi wepayday ndobva ndazorara zvangu ndisipo, ndaiwanzo kuzoenda ndoenda ndonotsvaka
kutsvakawo musikana kumatavheni wekuti tinonwawo doro, then late tobva tazoenda kumba kwake, tonorara kumba kwake. Mangwana acho makuseni ndozomukira, kana kuti ndaikwanisa kuswera ndiriko kumba kwake ndobva ndazodzoka zvangu kugaraji. So umwe musi mukoma ndakati ndabuda ndaendawo kutavheni, then ndokubva ndangowaya kwekangova kapfupi ndikabva ndaona kuti situation yainge iriko yainge ichibhohwa, ndokubva ndazodzoka zvangu. Saka ndakati ndadzoka mukoma, chinhu chandakatanga kuona ndechekuti mota yabosi vangu yainge yakapakwa, but yainge yakapakwa nechekure kwegaraji, zvichitoratidza kuti bosi vangu kana kuri kunzi ndivo vainge vaine motikari iyoyo vainge vaine zvivindi, because munongozivawo kuti kumaindastry kazhinji kana wava usiku kunenge kusitomborina kana movement at all, kunenge kuchitotyisa. Saka zvinhu zvekutoti zvakatondinetsawo kuti ko bosi vangu wai vazopaka motikari yavo from a distance like this. Ndakabva ndazodongorera mumotikari mavo ndichifungidzira kuti zvimwe kuda bosi vangu vainge vari mumotikari, ndikabva ndaona kuti mumotikari mainge musina. Asi chandakangoona ndechekuti kubackseat kwainge kuine mamwe ainge akaita mazihari iwawo mukoma. Ndakati ndabatidza tochi yefoni yangu ndokubva ndaona kuti ainge achikwata so, ende mukati mawo mainge muine imwe yainge yakaita kunge mvura, kuita kunge pendi. Handichazivi kuti rainge riri ropa here kana kuti yaingova mvura yainge iri yered. Ainge achitokwata achiita sekunge akagadzikwa pamoto. Ndakabva ndati nhasi doro randanwa, kana kuri kunzi imbanje dzandasvuta nhasi, mbanje idzodzo dziri very strong. Ndakabva ndazotanga kufamba zvangu ndichienda kugaraji. Ndakati ndichinosvika pagaraji ndokubva ndanotisa kuti kagedhi kadiki ako kandaiwanza kushandisa kainge kakavhurwa. Iniwo mukoma ndakabva ndangopinda zvishoma nezvishoma ndokubva ndanotsvaka chinzvimbo chekuti ndakabva ndamira ndichingoti kana kuri kunzi imbavha, nhasi ndinopedzerana nadzo. Ndainge ndichida kuona kuti zvii zvainge zvichiitika. Saka ndakabva ndaenda ndikabva ndanohwanda neumwe muti, but muzasi memuti imomo mune mamwe mazimotikari. Saka ndainge ndakahwanda ndichingodongorera ndichida kuona situation kuti chii chainge chichitora nzvimbo. Ndo pandakabva ndazoona kuti bosi vangu nemudzimai wavo vose vainge varipo pagaraji paya, but vainge vasina kana chii zvacho chavainge vakapfeka. Mukadzi wabhosi vangu iye ainge akasenga hari, but hari yacho yainge iri diki. Bosi vangu ndo vainge vachifamba kumberi vachikusha mvura. Vaiti kana vakakusha mvura vobva vataura nechirudzi chavo, vakakusha mvura votaura zvekare nechirudzi chavo. Vakazoti vapedza mukoma ndo pavakabva vazowaridza chimwe chimucheka icho chandisina kunyatsokukwanisa kuona kuti chaiva chekala rudzwai. Vakati vachiwaridza ndokubva vazotanga kuita bonde. Mushure mekunge vaita bonde ndo pavakabva vazotora hari iya iyo yainge yakambosengwa nemudzimai wabhosi, vakabva vatanga kuzvipukuta sikarudzi dzavo. Vapedza kudaro zvekare vakabva vazotanga kufamba vachienda kunze kweyadhi. Iniwo handina kuzokwanisa kuvatevera, but I think kuti vakamboenda ndokubva vambonokusha mvura yainge iri mukahari ikako, nekuti vakabva vazodzoka. Vakati vadzoka manje mukoma vakabva vazotanga kufamba nenhende shure vakapira gedhi gotsi, then ndokubva vazobuda vakabva vazongovhara. Havana kukiya gedhi, vakangorivhara chete ndokubva vazofamba vachidzokera. Vakati vabuda kunze kweyadhi mukoma ndo pandakabva ndazovadongorera ndikatoona havo vanhu avo vachifamba vasina kana kupfeka mukoma vachidzokera kumotikari kwavo. Ndakaramba ndakavatarisa kudzamara vazosvika uko kwainge kuine motikari yavo. Vakabva vazoburitsa hembe dzavo ndokubva vapfeka, vakabva vazotanga kudhiraivha motikari yavo ndokubva vazoenda mukoma. Ipapo mukoma pandainge ndichishanda painge pari panzvimbo pekuti basa ndainge ndichitodzidzira apa ndichibhadharwa. Asi nezvose izvozvo zvandakaona mukoma ndakabva ndaona kuti panapa handingarambi ndakagara. Ndakanzwa ndichinzwa ndichiremerwa chaiko kuti saka zvose zvezvezvo ndaipota ndichiona zvainge zviri zvechokwadi. Ndakabva ndangosiya basa iroro mukoma pasina kana warning ndokubva
ndazongowanawo basa pane umwe muzimbabwean akazondishandisa for a very long time achindinyima mari yepay. It is a very long story. Kana ndikazowana mukana ndichazongouyawo nayo nyaya iyoyo one day. Pari zvino mukoma ndava kutokwanisawo pari zvino mukoma nditori munhu atoriwo negaraji rake, ndatova a fully fledged mechanic. Asi idziwo ndo dzandakasangana nadzo pandakauyawo kuno kuSouth Africa. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hei, zvakangooma hazvo veduwe. Kana uinewo chiitiko chakamboitika kwauri chekuti unoti kana ukazvifunga obva wazvibvunzisisa kuti asi paya zvii zvandakambonyatsokuona, please uyai kuinbox kwangu mobva mazondizivisawo your own story tobva tazoishare pano paplatform. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nash, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu. Nyaya yangu mukoma yakamira sekudai so. Ndakati ndava form 1, saka ndiri form 1 kudaro pachikoro pedu painge paine vamwe vakomana vainge vachiita zvoubhuli. Asi vakomana ava kunyange zvavo vainge vachitozivikanwa nematichers kuti vanoita zvoubhuli, dambudziko rainge riripo nderekuti pavana apa painge paine vana vaviri vemamwe matichers. Saka vana ava vaiwanzokuti kana mukaenda kunovaripotera then nyaya yacho hakuna kana kwayaizomboenda. Vana ivavo mukoma vana vekuti vairwadza chikoro chose, vainge vava maform 3 but kunyange maform 4 vainge vachitovarova because vaifamba vari chigurupu so, ende vainge vari vanhu vaizviita vanotraina karati nekuita sei, ende vaibhula anyone on that school. Hakuna kana aimboti nywe pavakomana ivavo. Saka pane umwe musi ndakati ndaenda zvangu kutoilet, ndaenda kutoilet kuya ndo pandakabva ndazodhumana navo vakomana ava vainge vachitoputa zvavo fodya dzavo vari mutoilet. Iniwo nekutya apa ndainge ndichinzwa mudumbu, ndikabva ndati ndoita sei manje apa vakomana ava vari muno mutoilet. Asi munongozivawo mudumbu kuti haukontroleki. Saka ndakati ndambozama kuita wet, ndava kuda kudzokera kuklasi ndikabva ndanzwa kuti hazvichaiti. Ndo pandakabva ndazopinda mune imwe toilet yainge isiri occupied, ndikabva ndazotanga zvangu kuzvibatsira. Saka ndakati ndichizvibatsira vakomana vaya vakabva vatanga kupopota vachiti uyu anojairira, tinomugadzirisa chete. Ndakazoti ndabuda mutoilet muya ndava kuenda kunogeza maoko, umwe wacho ndo paakabva azotanga kundikika achindingongora mumusoro achiti iwewe unojairira, nhasi tinoda kukurakidza kuti ndisu madhara ako. Mukoma vanhu vaya vakandimirira kusvika ndapedza kugeza maoko, ndo pavakabva vazotanga kundirova. Vaiti vachindirova, munoona matoilets evanhurume pane pamwe so pamunoitira wet panenge pangori nerimwe zisimbi so rinenge richingobuda mvura constantly. Vakabva vazonditora ndokubva vazondiendesa paya vakabva vanditi inwa mvura iyi. Mukoma vakatanga kundinwisa mvura ipapo pachiarea pekuti vanhu vanofanira kuti vange vachiita wet. Vandinwisa mvura iyaiya ndokubva vatanga kuwedzera kundirova. Vakandirova mukoma zvekuti ndakatombosvika pakufenda. I think kuti pandakafenda ndo pavakabva vazoona kuti zvinhu zvavainge vachiita zvainge zvisiri right, because pandakazomuka ndakabva ndaona kuti ndainge ndiri ndega mutoilet muya ndo pandakabva ndazosimuka zvangu. Asi ndasimuka kudaro ndainge ndichingonzwa kuti handina kana simba. Ndabuda ndo pandakabva ndazodhumana neumwe ticha akandiona kuti ndainge ndakatota ende ndichinhuhwa. It seems as if vakomana ava vakatombondipinza mune imwe toilet yainge isingashandi. Saka ticha vaya vakabva vandibvunza kuti chii chainge chaitika, ndokubva ndavaudza kuti ndainge ndarohwa nevakomana vaya avo vainge vandirova. Saka ticha ava vakabva vazonditora ndokubva vazoenda neni kublock rematichers kwainge kuine admin. Ticha vaya
vakabva vati nyaya iyi yaifanira kuti inge ichizogadziriswa, but vabereki vevana avo vevamwe vacho vainge vandirova vakabva varakidza kuti vainge vasina kufara nazvo. Then from there on ndakabva ndazodhisimiswa, ndikabva ndanzi ndinge ndichizotsvakirwa umwe mwana uyo aifanira kuti ange achizondiperekedza kumba because I was not feeling okay. Ndadzokera kumba takabva tazosangana nababa vachibva kugarden. Baba vakabva varakidza kuti vainge vabatikana nazvo, vakabva vananga straight kuchikoro. Hamene kuti vakanosvika vakatukana nematichers here, asi chiitiko chakazoitika next mukoma chiitiko chekuti chakakatyamadza vanhu vose. Nanhasi uno mukoma hatitombozivi kuti zvakazoitika kana kuti zvidhoma zvakazorova vana vematichers ivavo avo vainge vachiita zveubhuli zvainge zviri zvidhoma zvababa here kana kutoti vakatongozvitsvakawo ipapo vakabva vakumbira kuti zvinge zvichienda kunorova vana ivavo avo vainge vaita zvekundibhula because baba vakati vadzoka ndokubva vangobuda. Apa vakangobuda vasina kana munhu wavainge vambotaura naye. After 3 days baba vakati vachingodzoka, then 30 minutes later takabva tazongonzwa raini rose yava yowe yowe zvichinzi kuchikoro uko kune zvimwe zvainge zvichiitika. Hanzi vana vaya vaviri vematicha nevamwe vana avo vavainge vachifamba navo, hanzi vainge vava kuita sekunge vana vainge vava kutanga kupenga. Zvekare zvose izvo zvavainge vachitaura zvainge zvisingatombonzwisisiki. Vamwe vacho ndo vainge vachiti vari kuona zvishiri, vamwe vacho ndo vainge vachiita sekunge vari kurohwa nezvinhu zvavainge vachingoona vari ivo vega. Then ndopa zvakabva zvazozivikanwa kuti zvainge zviri zvidhoma zvainge zvichivarova. Hanzi zvidhoma izvozvo zvakavasuka mukoma kwekanguva kakati rebei. Kubva ipapo vanhu vakabva vazongotanga kungozeza kuti baba vangu munhu akarema, munhu anobata bata. From there on mukoma pachikoro ipapo pakabva pazoshaya vanhu vainge vachiita zvekubhula vamwe vana, nekuti munhu aingoti kana akada kukubhula vanhu vazhinji vaibva vati ndinoenda ndikanokumhangarira kuna baba vanhingi vakakurovesa nezvidhoma zvavo. Inini mukoma pachikoro ipapo kuzosvika tichizobvawo pachikoro ipapo ndo yainge yangova news yekuti kana munhu akaita sekunge akunetsa kana ukangoti ndinoenda ndikakumhangarira kuna baba vangu, waibva waona munhu uya ava kukumbira ruregerero. But ndichiri nequestion mukoma, even though baba vangu vakazoshayika, asi question yangu ndeyekuti ko zvidhoma zvakarova vana ava pachikoro zvainge zviri zvidhoma zvapapa here kana kuti zvidhoma zvekuti vakangoendawo vakanohaya? Saka kana kuri kunzi zvainge zviri zvidhoma zvavo, zvino zvidhoma izvi zvakazoenda kupi? Because hatidi zvinhu zvekuti mangwana zvinokwanisa kuzotinetsa. Vedare ndo chiitiko icho chakaitika mulife yamukoma vedu. Hanzi zvidhoma zvababa zvakaenda zvikanorova vana pachikoro, vana vainge vanetsa nekuita zveubullying. Wakakurawo here uchiitwa zvekubhuliwa kuchikoro? Kana kuri kunzi ndo zvakaitika, please come to my inbox mobva matiudzawo nyaya yenyu kuitirawo kuti zviya zvamanga makachengetedza mumwoyo menyu musingade kuudza anyone. Kana kuri kunzi mukazozvitaura zvinokwanisa kuzotokupaiwo peace of mind. So please come to my inbox mobva matiudzawo kuti pandainge ndiri kuchikoro ndakasanganawo nebullying, and bullying yacho yakatanga sei ende zvakazopera zvaita sei. Zvinozotobatsirawo vabereki avo vanenge vaine vana vari kuchikoro kuitira kuti tikwanise kuziva kuti mwana anenge achienda through that process yekuti anenge achiitwa izvozvo zvebullying kuchikoro, mareactions ake kana ava kumba anenge akamira sei, so that vabereki vakwanise kukasika kubatsira mwana wavo anenge achishungurudzwa kuchikoro.